Ya, ipapa ndo panoda kuritira apa. Ipapa ndakuitira hombe chairo rekwamusiyamwa. Mupepereki mwanangu. Ndiani? Wakudhakwa futi. Ndini mama vako. Mama wako? Ndo wakanaka mama wako. Urogara kupi mama wako titauri? Iwe. Munompireki doro, munomupireki wawa, munompireki doro yo, munomupireki wawa. Ko chikwe ichi mapatapata akuimba futi. Akuma ndakutonge baba harara asina kukwatana anoona huku ichiwainaka inini. Ndadhakwa manje. Ya, doro rekukwereta rinonetsa.